Nezuro takati isusu taifanirwa kuverenga pana Marko 1 tichibva pane kuidzwa kwaJesu ndokwatakapedzisira kutaura nako tikaenda pamberi pamusoro paJesu paakadana vadzidzi vake. Tichataura pamusoro pazvo izvozvo. Asi taifanirwa kuverenga magetsi akabva aenda tisati taverenga. Kana mharidzo tatisati tatanga. Chidzidziso takanga tisati taita. Asi regedzai tiverenge kubva pana vhesi 14 kusvikira pane zvichida pavhesi 20. Ndandisina kuronga zvangu kuti ndingaparidze kwese ikoko asi kana kudzidzisa kwese ikoko asi tichangoverengawo. Panga pane mibvunzo yambenge yakabvunzwa yandanga ndisina kuzokwanisa kupindura murima asi takawana nguva ndichati ndipindure mibvunzo iyoyo. Johani wakati asungwa, Jesu akasvika Garirea achiparidza evhangeri yaMwari achiti, Nguva yazadziswa, ushe hwaMwari hwaswedera pedyo. Tendevukai mutende evhangeri. Wakati achifamba pagungwa reGarirea, akavona Simoni naAndrea munun'una waSimoni vachikandira vutava mugungwa, nokuti vakanga vari vabati vehove. Jesu akati kwavari, Nditeverei kuti ndikuitei vabati vavanhu. Vakasiya utava hwavo pakarepo, vakamutevera. Wakati apfuura zvishoma akaona Jakobho mwanakomana waZebhedhi naJohani munun'una wake vachigadzira utava mugwa. Akavadana pakarepo, vakasiya baba vavo Zebhedhi mugwa navaranda vakamutevera. Ndiko kudanwa kwavadzidzisi vokutanga. Zvinonzi Jesu akabudira Garirea achidanidzira sezvaaiita Johani Mubhabhatidzi. Inzvimbo yenoise ino here regedzai ndimbovhara noise one minute chete. Amburenzi, mapurisa zvese zvinongoti kwekweredza zvichirira zvichienda. Zvikanzi Jesu akabudira Garirea. Ko aigobudira Garirea sei? Isu tinoziva kuti kwaanofanirwa kubudira zvichida kuJudhiya. Ko zvaakabudira Garirea ukoko kune vanhu veTire neSidhoni nechii zvimwe zvese izvi. Vanhu vatinonzwa mukati mavaprofita kuti vanhu vanoita zvinhu zvakashatisisa chaizvo chaizvo. Garirea ravahedheni rakanga ragadzwa vaSamaria vakabva Asiria vakanga vasingazive murayiro yaMwari. Vakanga vavhengana navanhu vaMwari. Ko chakambobvisirwa vanhu vaMwari chiiko paGarirea? Hakuziriko kuti vakanga vaita sevanhu vasiri vaMwari here? Vakanga varasha murau waMwari. Vakanga varasha Mwari pachake. Muda kufanirwa kupa munofanirwa kupanzwisisa ipapo kuti vakarasha Mwari nokuti vakanga varasha murau waMwari. Takati isusu zvinobata. Pamacommandments ane gumi chaiwo, zvichinyanyobatisisa commandment yokutanga, commandment yepiri, commandment yetatu. Zvakanyatsopabatisisa kuti zvine commandment yechina ndoatinoti macommandments aMwari ane chokuita norudo rwuripo pakati pedu isu naMwari. Mamwe macommandments matanhatu aya ane chekuita nerudo rwuripo pakati pedu isu nehama dzokwedu vanotendawo muna Mwari, vanhu vaMwari. Commandment yechishanu iri pakati apa ilink zvakaita secheni inobatanidza macommandments ari kumusoro neari zasi nekuti inotaura nezvababa namai. Tingazive seiko Mwari kana tisina kumuziva kuburikidza nababa namai? VaIsraeri vakagoziva seiko Mwari kana vasina kuziva kupfurikidza naivo vakafamba naMozisi? Vaya vakabva Egipita vakadonhera sendove mugwenga vaiziva huEgipita. Vaiziva zvose zvakaipa zvaiitika paEgipita vachizvichiva nekuti vakanga vari varanda vachiona vana misisi nana bhosi vavo vachiita zvinhu zvinonyangadza vakachiva izvozvo ndozvavaiziva zvekuti nyangwe napaHorebhi vachangopuhwa mitemo yaMwari iyo yatiri kutaura pamusoro pazvo vakarashika vakatanga kuita zvinonyangadza nekuti kapfumo kanga kari kekuti zvino zvataponeswa zvatabuditswa kubva muuranda tafanana navo zvavaiitawo tichivaona tiri varanda isu toitawo Havana kuziva kuti izvozvo hazvidikanwe kuna Mwari. Zvakanga zviri zvekufadza nyama yavahedheni, vanhu vasingazive Mwari. Tinoziva Mwari kuburikidza namadzibaba edu. Ndisaka zvichinzwa kukomandimende yepiri, ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Madzibaba imi makaramba Mwari nhasi vana venyu vanorohwa pamusoro pazvo. Vanotofanirwa kutonti panenge pachirangwa vamwe idzo nherera dzina madzibaba akaramba Mwari dziterere. Nekuti iwe wakaramba Mwari nhasi vana vako vanherera nyangwe zvako uchirarama. Kana wakabatira pazvinhu zven'anga vana vako inherera nyangwe zvako uchirarama. Kana uchibatira pazvinhu zvakare zvamukanzi siyai naMwari muite izvi zvandinokuudza izvi nokuti munhu woga woga aifamba panzira dzake dzaaida kare. Vana vako inherera vari pakurobwa vakatukwa. Vakatukwa nekuda kwani? Kwababa vavo. Asi kana iwe uchiteerera inzwi raMwari, uchitya Mwari, uchida Mwari, kuda Mwari ndokuteerera inzwi rake, ndokuteerera murau yake. Ndokuziva Mwari. Saka musanyengerwa nemunhu anoti hakuna murayiro. Munhu iyeye akatukwa. Haazive Mwari. Nyangwe akataura kuti Jesu chakati, Jesu chakati, haazive naJesu wacho waanotaura. Nekuti naJesu waiparidza kuti vanhu vazive Mwari. Amen. Zvikanzi Jesu wakabudira Garirea ravahedheni vanhu vanopisa musoro vainzi navaMugabe havana mutupo. Amai kuti vanhu vasina mutupo ndovanopisa musoro chete. Nekuti kune mahotheads, mahotheads akangowandawo atinoziva ane mitupo. Mitupo seyedu. Vane misoro inodziya kana isingapisi. Wakabudira Garirea ravaHedheni uchiparidza. Ko zvakanga zvisina kunaka here kuti atange neJerusarema? Nokuti ndiko kwakanga kune vokwake chaivo chaivo vaibatisisa pamurau waMwari. Makanzwa zvichinzi mukasava nokutenda kunopfuura kwavadzidzisi vemurayiro navaFarisi navaprista navaSadhusi. Hamungapinde muushe hwaMwari. Ko Kristu aigoparidza kuti ushe hwaMwari hwaswedera? Hwaswedera hongu nokuti munofanirwa kupinda mahuri. Iwe kana ukasvika mumba pako wabva kwaunobva wasiya wakiya mukova kana woda kudzokera mumba unokinura mukova wopinda. Kana ukagumira pavheranda zvako kana ukagumbira pachivanze chemba hauna kupinda mumba. Nyangwe wakararapo hauna kupinda mumba. Uri panze pemba. Chinokuwana chinokuwana uri kunze kwemba. Asi kana ukapinda mukati ndopamakanzwa Jesu achitaura kuti wakanga ari mukati akadanidzira akati takiya mukova isu tavhara mukova ini navana vangu nemhuri yangu tarara unotitambudzireiko unowireiko usiku hwakadai nyange uri shamwari yangu kana ndavata ndavata shamwari ndava parunyararo ndisiyewo ndakadaro ini nemhuri yangu tive zvatiri tirare mangwana izuva rebindu Ushe hwokudenga hwaswedera. Ushe hwokudenga ndiJesu. Aigoti hwaswedera sei? Hwaswedera, hongu, hwaswedera kwamuri. Muri kunzinzwa? Panze pekuti imi muende mufambe nzira kuenda kumba, ushe hwokudenga hwakaunzwa kwamuri. Makava pakati peushe hwokudenga. Huchifamba pakati penyu muchihuona muchitaura nazvo. Muchirapwa muchidzidziswa. Muchidzidziswa zvinhu zvoumambo hwokudenga. Ushe hwokudenga hwakanga hwaswedera. Hungagova ushe rudzii kana imi muchitaura kuti munoziva Jesu imi musingaite murau waMwari? Hungagova hushe hwekudenga rudziihwo? Pane hushe husina murau here? Kana neimba chaiyo chaiyo yamapenzi yekuti tatora benzi apa taripa mukadzi rinoisawo kana murau mumba. Unonzwa rakuti iwe handichada kukuona uchinonoka kubva kumba. Kana waenda kutsime wokurumidza wadzoka. Kana waenda kumashops unonoka wadzoka. Richitaurira mukadzi waro. Nekuti godo ramuka maari pamusoro pezvaanazvo. Kana imi muchizviita vanhu vaMwari, munopiwa mutemo naMwari. Mava pasi peushe. Naiye Mwari une godo. Munozvinzwa achitaura kuti ndini Mwari une godo. Ndiri Mwari une godo, nyangwe nokumurawo ndiri Mwari une godo, ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Ko unogoita Mwari une godo, wogoita Mwari uzere nengoni zvakare. Ko ngoni dzacho ndedzipi? Ngoni ndidzodzo dzekuti kana mukateerera murayiro uyu, muri pasi penyasha, muri pasi pengoni. Dzimwe mungatyora uchikuswededzai kwaari, dzimwe mungatyora muchiswededzwa kwaari. Nekuti dzimwe nguva ukatyora mutemo wanzi uzive mutemo. If you get an answer wrong uri kuchikoro wakanzi nyora correction. Dzimwe nguva ana ticha anotokuudza kuti unobva apa uchienda apa uchienda apa wozowana answer yakanaka kana dziri maths. Hameno mamwe madhara akaita algebra nezvimwe zvinhu zvimwe zvatisingakwanise kutaura mazita azvo. MaPythagoras theorems. Mavector chii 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 ah, zvimwe zvinhu zve zvekuti hatikwanise kuzviita isusu zvedu. Naizvozvo izvo zvose zvekuchikoro izvozvo zvine murau. Makambonzwa inonzi BODMAS? Murau weMaths wekuti tinotangira papi tichienda papi. Hakuna chinhu chisina murau nenyika yakamiswa pambiru dzemurau waMwari. Kana muchitenda kuti Mwari ndiye akasika nyika, batirai pambiru dzemurau wake. Musangoti tinotenda chete. Munotenda chii? Munotenda Jesu. Pane chinhu chinonzi mufananidzo. Kunamata mufananidzo. Ndinokupai mufananidzo wamunonamata imi wamunoti ndiJesu. Pakanga pane zinyoka rainzi Nehushitani rakagadzirwa naMozisi rendarira. Mushure mekunge vaIsraeri varamba kuteerera Mwari vachinyunyuta vakada kuenda nenzira yavanoda, Mwari wakatumidzira nyoka dzikavaruma nokuda kwekusateerera kwavo. Vakachema kuna Mozisi kuti topera, takambenge tapedzwa nemoto, takanga tofa nomunondo. Zvino wakutipedzisa nenyoka. Namata kuna Mwari atiregerere. Mwari akati ita mufananidzo wenyoka yendarira uimise padanda. Ani nani unoitarisa kana arumwa uchapona. Mufananidzo wenyoka iri padanda. Yakanga isiri nyoka chaiyo mhenyu, wanga ungori mufananidzo wendarira wenyoka iri padanda. Vamwe vakati ndiwo mufananidzo waJesu pakuroverwa paakaitwa pamuchinjikwa. Saka kana tichitarira pamuchinjikwa tiri kutarirei isu savanhu vamaKristu? Tiri kutarira zvivi zvakaroverwa pamuchinjikwa here? Tiri kutarira munhu wataida wakaroverwa pamuchinjikwa here? Tiri kutarirei chii kana tichiona Jesu ari pamuchinjikwa? Nekuti kungomutarisa chete kuti ba nemaziso edu pane mhosva yatinozvitorera. Kungomuti ba ari pamuchinjikwa paya. Kungoreva chete kuti Jesu wakafira pamuchinjikwa tatozvitorera mhosva huru. Saka makanzwa Mwari achitaura pacommandment yechitatu achiti do not take my name in vain. Chawanyanyofarira paJesu akarovera pamuchinjikwa chii? Kufara kuti akaroverwa here? Chii chauri kufarira pana Jesu akaroverwa pamuchinjikwa? Wanga usingafanirwi kunzwa tsitsi here? Wanga usingafanirwi kushungurudzika here mukati memwoyo mako nokuda kwezvivi zvako? Kuti Ishe wangu haangaroverwe mahara, haangafire pachinzvimbo changu. Eh, tinoziva kuti pane vamwe vanotengesa nyangwe nevana vavo vakabereka chaivo chaivo kuvapa kuzvimwari. NavaIsraeri vanga vane mhosva yekupa vana vavo kuna Moreki nekuvapisira mumoto. Vaipa vana vavo kuna Moreki wakanyorwa semurau naMozisi pasi. Vakapirawo kuzvimwari zvavaFiristia zvana Bhaari zvakanyorwawo nomurau pasi kunzi musaite zvinhu izvi musapira kune zvimwe zvimwari. Vaiti kana vazvara vana vavo vanopisira muValley of Tophet mwana wavakabereka. Mwana wawakabereka iwe ndounoti zvinhu zvakanga zviri pauri zvawakapuhwa kun'anga uko zvinhu zvamadhimoni nemweya yetsvina ndozvaunoda kuti zviende pavana vako. Zvinhu zvawakapiwa uko ndozvaunoda kuti zviende pavana vehanzvadzi yako. Unoda kuti zviende pavana pavazukuru vako iwe kuti vaparare sewe. Kunamata ana Bhaari muri kukuona muZimbabwe. Varoyi vanoti chiri pavari havangangofa nacho voga. Chinofanirwa kunge chatosiirwa kune vamwe. Isu tobatwa nemimbure yavo, mimbure yezvitema zvavo, mimbure yeuipi hwavo, rutava rweuipi hwavo vachitibata nazvo izvozvo izvozvo. Kutiisa pasi pana Moleki, pasi penyoka, pasi penjuzu isu, pasi pemweya yetsvina, pasi pamadhimoni. Maiti hakuna vanotengesa vana, hakuna vanonamata zvifananidzo. Wakanamata chifananidzo chaJesu chiri pamuchinjikwa, wazvitorera mhosva, wazvitorera kutukwa. Nekuti zvauri kuona pamuchinjikwa apa ndezvekuti Jesu wakaroverwa pamuchinjikwa apa nekuti wakanga wakatakura chivi. Kana mufananidzo waKristu uchikurangaridza chivi, wakabva pachiri waponeswa. Watenda kuti Jesu unoponesa. Asi kana wakatarira mufananidzo waJesu wakaroverwa pamuchinjikwa uchiramba uri muzvivi zvako nguva nenguva uchiti Jesu, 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 uri kuzvitongera moto une sufera unopfuura wakapisa Sodhoma neGomora. Ngatizivei zvatinoda. Chivi chingagovapo here kana pasina murayiro? Saka kana uchitaurira uchitarisa Jesu akaroverwa pamuchinjikwa apa, ziva kuti Jesu iye ari kukuudza kuti enda kumurayiro endai kumirayiro yaMwari. Sorry, ndiri kukanganisika. Mazwi arikuda kuramba kubuda mumuromo mangu. Aiwa rurimi rwangu haruna kusungwa. Mate ndiwo ari kuwandisa mukanwa nokutaura. Zivai zvamunonamata. Musati Jesu Jesu muchizvitorera kutukwa. Ehe, zvinhu zvingakufambire panyika panapa. Wakaita fuma, wakaita mabasa, wakaita vana, fararira. Team yebhora 24, former goalkeeper nereplacement for each position. Wazadza vana kutobva panumber 1 kusvika pana 10 pane substitute pane mumiririri unenge uri panze wakamirira kupinda namagorikipa 4 anodiwa waita timu yebhora wakomborerwa namwari ndozvaunenge uchizviudza izvozvo iwe wakaora uri muzvivi Nokuti havasi vose vanoti Mwari, Mwari. Havasi vose vanoti Jesu, Jesu. Vari kuvavarira kusvika kuumambo hwokudenga. Pakati penyu pane nyanya dzezvidhoma, nyanya dzouipi dziri pakati penyu, varoyi, mweya yakaipa namadhimoni. Vanamati vaSatani chaivo chaivo vari pakati penyu mukati mekereke. Asi hauvaone vachirovha kana zuva rimwe chete kukereke. Dai kuenda kukereke kwaitiponesa akomana. Ah, akomana dai zvimwe zvinhu zvingori nyore nyore so. Asi Kristu wakataura kuti akomana handina kumbouya kuti ndikuitirei zvinhu kuti zvive nyore. Ndakauya kuti zviomesese. Nezvamaifungidzira kuti zvinoponesa hazviponesi. Zvandakupa, zvandakakupai nhasi uno ndozvinoponesa. Ndiko kuswedera kwoumambo hwaMwari pedyo nemi. Makatadza kuenda kwahuri. VaIsraeri vakafunga kuti zvavakapiwa mutemo vanodikanwa naMwari stereki. Havana kumboziva kuti kutukwa. Kunzi regedza timboona kuti mabharanzi aya, masaskamu aya anoita sei nemurawo watiri kuapa. Ende vakakundikana izvozvo. Imi vamwe venyu imimi munobva munana Zimbabwe maakutaura kuti munoterudzera kubva pakutadza kwavaIsraeri zvikanzi haa zvakatadzwa nevaIsraeri tingazvigone izvi. Zvikanzi saka vakapuwa Jesu. Vakadyiwa eh, yes you're right kuti vakapuwa Jesu nekuti vakanga vatadza. Asi Jesu vakamupuwa wavakapuwa ndiye wavakapuwa naMozisi. Hakuna Jesu mutsva akambouya. Ndiro rinonzi shoko rakava nyama rikava pakati penyu. Chiedza chakauya chikagara pakati penyu asi hamuna kuda, hamuna kuda, hamuna kuda kuchiziva, hamuna kuda kuchitevedzera. Hakuna mumwe Jesu. Kana pane mumwe munhu akanga aripo ndisati ndavapo kana unoteera anokutaurira kuti kune mumwe Jesu unopfuura Jesu watakapuwa naMozisi hakuna. Nekuti Jesu iye wakauya kuzosimbisisa zvinhu zvatakapuwa naMozisi. Pakanga pasina kunyatsogadzirika zvakanaka, pasi kunyatsonzwisisika zvakanaka, wakaita kuti panzwisisike. Chakanga chisiri pachena, wakaita kuti chive pachena. Ndozvamakazonzwa mukadzi uya chifeve chiya chakanga chiri patsime reSika chikadanidzira kuti haa takamirira Kristu uchauya kuzotiudza zvinhu zvose, uchauya kuzotizivisa zvose zvakanga zviripo kubva pakutanga. Ndiye Jesu wandinotenda iye, ndiye wandinoda kuti mutendewo. Takagamuchira mharidzo yakabva kuchifeve. Zvaakaudzwa namadzibaba ake, zvaakanga asingaiti, akangoparidza chete. Jesu akamuudza kuti ndini iye wauri kutaura nezvake. Umambo hwokudenga hwaswedera kwamuri. Hama vadiwa, umambo hwokudenga hwaswedera kwamuri nhasi uno. Gamuchirai ivhangeri. Hakuna chimwe chinhu chatinokutaurirai chinyowani. Jesu haana kutitaurira chimwe chinhu chitsva. Wakangotinongedzera kune kwaakabva. Hakuna chinhu chitsva chaakauya nacho kana napaduku pose. Kana mukanzwa imi vatevedzeri vake vangava vaapostora vakutaura kuti pane chinhu chitsva, makanzwa vaapostora vazvino ava vanozviti vaapostora nen'anga dzimwe dziri kuparidza dzichizviti vaprofita dzichiti pane chinhu chitsva, hakuna chinhu chitsva. Jesu ndiye mumwe chete wakare nanhasi uchavepo nekusingaperi. Zvibatisisei. Makatadza kuswedera kuumambo hwokudenga. Ihwo hwakaswedera kwamuri. Hwakazvizivisa kwamuri. VaIsraeri vaifunga kuti vakakomborerwa. Vakati tinodiwa. Asi muprofita Isaya anotaura kuti makanga makafanira kutakura shoko rangu kumarudzi ose. Neimba yamakavakirwa naSoromoni yakanga ine zita raMwari, Mwari akaigamuchira akati, hongu, ndimo muchava nezita rangu. Ndipo pandichagava, ndicho chichava chitsiko chetsoka dzangu. Wakati ndiyo ichanzi imba yokunamatira yamarudzi ose. Kwete marudzi ane 12 chete. Marudzi ose apasi. Zvikanzi namuprofita Isaya, makanga makafanira kupamhidzira umambo hwaMwari, kupamhidzira maboundary kuti nevakanga vasiri vanhu vaMwari vagonziwo vanhu vaMwari. Sezvamunotaurirwa kumapisarema zvichinzi, naiye wakazvarirwa Kushi kana Egipita, nyange wakazvarirwa kuvaFiristia achati, matsime angu ose ari muJerusarema. Matsime angu ari paimba yaMwari. Matsime ei? Matsime enyasha. Nyasha chii? Nyasha ndiro shoko raMwari, ndomurau waMwari watakapuwa. Makanzwa vamwe vachidanidzira kuti tinokwira, tinokwira Jerusarema, tinokwira kwariri. Nokuti ndiko kune zvigaro zvokutonga zvani zvaDhavhidha, zveimba yaDhavhidha. Ndokwavari kungotaura kuti ndiko kune murau yaMwari ndokwatinokwira tichienda. Kuziva murau waMwari kukwira gomo. Tose tinotanga pahuduku hwedu tisingazive Mwari. Asi tinofanirwa kumuziva kuburikidza nokumudzidza murayiro. Ndiwo watinoti mweya mutsvene. Kana takatarisa murayiro tinoti mweya mutsvene wasiyana asi mumwe chete newakaonekwa uri pana Jesu pakazaruka matenga newakanga uri muna Johani mubhabhatidzi kubva pakuzvarwa kwake. Pane vamwe vane rombo rakanaka rekuti vanoita chekuiswa mavari asi hazviitigwe munhu wose nekuti isu tinofanirwa kudzidza nekuakwaya. Makaziva kuzviakwaira pfuma yapanyika asi makatadza kuzviakwaira mweya mutsvene. Makatadza kuzvitorera mweya mutsvene waMwari wakanyorwa kubva pakutanga kwamazera. Vamwe vakaita mabillions of dollars vakatadza kuziva vangofamba vachingozvitutumadza nekuzvitora maselfie. Havachazivi kuti voita zvine mabhiriyoni aya. Kuti kana muchikwanisa kuunganidza mari zvakadaro, mari inonetsa. Ko izvi zviri nyore zvakangonyorwa mubhuku rimwe chete izvi. Munotadza sei kuzviunganidzira kwamuri? Munotingura muchinobuda muri kunyika dziri kure kure uko kusvika kunana Canada uko. Kunonosvika kunana Siberia. Ndakanzwa kunzi maZimbabweans ari kuSiberia. Ndakashamisika. Kana kuAntarctica ndokwamasara kusvika. Muchinotsvagei? Munotsvaga dollars. Dollar power. Ko izvi zvakanyorwa zvamuri kusiya zviri pachena izvi zvakapiwa madzibaba enyu zvakauya zviri mumabhaibheri madii kuzviakwa hamuzivi kuti zvinounzawo pfuma panyika yenyu here munosiya dhora riri munyika menyu muumambo hwavashona nekupfuma kwakaita zimbabwe nemozambique yose yavanoti mozambique hakuna chinhu chinonzi mozambique nyika yavashona chete nekupfuma kwakaita vanhu vose vekubotswana kuya kuya nokuda kwemadiamonds ariko madiamonds avashona Matondo enyu azere nemhuka. Ivhu renyu ndorimwe ivhu rakanakisisa pasi pose. Rinongoenzaniswa nemagwenga eIsraeri. Akanzi naMwari achaita zvakanaka. Mune nyika iri pakati penzizi huru mbiri. Iri pedyo nenzizi huru mbiri dzinenge dzichipfuura nepairi. Asi munonobuda kuSiberia kunotsvaga dhora modzoka musina futi dhora racho iroro. Dhora racho rinoora harina nebasa rese harinaki. Nokuda kwehuipi hwavatongi vanenge vari munyika. VaMugabe vakati torai Zimbabwe ive mumaoko evanhu asi chandinovashora ndechekuti vakaita nokunyengedzera. Pane vazhinji vaifanirwa kutora nyika ivavo. Nyika yakanga iri yemarudzi. Hakuna rudzi rweZimbabwe rwemuShona rusina nzvimbo. Nyangwe navatorwa vaikwanisa kupuhwa nedzimwe nzvimbo. Asi VaMugabe vakaita nekunyengera. Vakaona pakanga pane vanhu vanenge vachibudirira vachiita zvakanaka vavanenge vapa nyika. Masoja asina maturo nevanhu veZanu PF vasina kumaturo kwose mageven'a. Nedzavanoti mharapatsetsetse dzakuenda dzakunonyonganisa zvinhu zviya zviya kusvikira naivo vakanga vane shungu yekuti Zimbabwe ibudirire vatize. Panenge pawanikwa zvicherwa zvenyika vakukurumidza kundonyonganisa ipapo. Panze pekuti hupfumi hupararire pakati pevanhu vaida kuti hupfumi hupedzisire hune vanhu vashoma. Takuona vana vavo vakudira zvinwiwa zvinodhura pamawachi nokuti havachaziva kuti mari yacho voitisa chii. Imari yakangouya isingafanirwi kunge yakanga iri mumavoko avo. Havana kuzvisenzera senzera vana vayo kuti vaite mari iyo. Hapana kana nemumwe wavo akanga ana baba minista kana baba anga ane chinzvimbo chikuru muZanu PF kana nyangwe nemuZapu chaimo wakanga achizikanwa ane zvaaiwana pamusoro pekutongerwa kwenyika. Akapuhuka mugove mbichana kekabisira. Hapana nemumwe wavo anoclaima kuti aiwa izvi zvinhu ndezvangu. Nyangwe akabva pamba pababa vake chaipo akaenda kumwe akanozviitira mari iyoyo. Nekuti chamukudza kuti asvike ipapo kuti azive kuti kunoitwa mari kunze imari yekabisira iyoyo. Neupenyu hwake hwose nekumachengeterwo ake ose achikura achienda kuchikoro achiita sei yakanga iri mari yekabisira. Umambo hwavaShona umambo hwepasi pano. Asi tinoparidza umambo hwedenga huzere nepfuma isingaperi, isingavori. ZvavaShona tinosiya pasi pano asi zvedenga tinotakurana nazvo kusvikirana nekugehena. Yes, kana musingateerere munosvika nekugehena nazvo. Kusvikirawo nekudenga muchiva savatumwa vaMwari. Zivai murayiro yavo Mwari. Umambo ngahupamhidzirwe. Kana tichida isusu kuti tipamhidzire umambo hwavaShona hatingaupamhidzire. Ini handifungi kuti tingakwanise kuupamhidzira kupfuura zvatakanga zvakanga zviripo kare. Asi tinofanirwa kutoredzera pamashoko aMwari anoti namamwe marudzi achava kuda achanzwa kuda kuva pasi poushona kunzi vanziwo vashona. Sezvatinoti isusu tinoda kunzi vanhu vechi veIsraeri vanhu vaMwari vana vaAbrahamu nekuti takaona chakanaka chakapuwa ichi vaIsraeri naMwari. Nyika yavaShona haizi nyika yedu takaipiwa naVaMwari. Kuti pave nemucherekedzo wakafanana newedenga, wakafanana neumambo hweIsraeri. Umambo hwaDhavhidhi, umambo hwaJesu hwaifanirwa kupararira nenyika yose. Jesu wakazodzika ukazviitira basa racho ega. Nhasi uno kumativi mana enyika vanhu vanoziva Jesu vasingadi nevasingadi nevanomuda zvose vanomuziva. Umambo hwakaswedera patiri. Unohugamuchira here? Unohuda here? Chiita zvinorebwa nepamurau. Utsvagisise zvakanaka zvacho. Zvinonzi Jesu akaenda paakabudira Garirea. Akabuda achiti nguva yazadziswa. Kuzadziswa kwezvinhu kwakanaka. Kuzadziswa kunoreva kuti zvinhu zvaitika. Kana pane chatanga tichida kuita zvaringana. Tabata basa raitika. Zvikanzi nguva yazadziswa nemurawo wazadziswa zvichireve chiiko? Kunzi aiwa murawo watsanangurwa zvakanaka wakuzikanwa zvose zvava pachena. Saka muchinzwa kunzi Jesu anotaura kuti batirai pandiri nekuti ndiye unotsanangura chii murayiro. Makabatira pandiri if you don't let go muchaziva zvakavanzika zvinorebwa nemurayiro. Zvose zvichava pachena kwamuri. Nguva yazadziswa. Musafunga kuti pachauya mumwe Jesu achitaura kuti aiwa batirai pamurayiro. Zvakatopera izvozvo. Paanenge auya next time anenge obvunza kuti wakaiteiko nematarenda angu matarenda andakakupa ndakakupa chakati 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 mugobvunza kuti aa ko imi mwari makati panguva iyi zvinhu izvo zvatina kumbozviona akuudza kuti ndakazvinyora mubhaibheri ndakazvitaura mubhaibheri makazvinzwa mugospera ramaigara makabata mazuva ose muchiverenga bhaibheri muchienda kukereke muchiti muri kundinamata makaitei nematarenda angu makaitei neshoko randakakupai mumwe achadanidzira kuti a ah, ndakanga ndine rimwe chete chete ndakanga ndakabata pavhesi rimwe chete chete ndakaita chakati ndachakati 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 mugare makangwarira vanhu wee vanhu vavashoma hamuna kurivara zvakaita sevamwe marudza muri vanhu vaka vakagariswa munyika iyi vakaumbwa zvakasiyana navamwe munofanirwa kunge muri chiedza kuna vamwe batirai pazvinhu zvamwari mutore nokuti mwari wakakupai kuti zvive zvenyu wakakupai zvepfuma yenyika kuti muzadziswe asi kana mukasamutevera naiyo pfuma yenyika munotiza ndakanzwa kunzi hanzi pane kuvakwa kwedzimba kwakanyanyisa takuvaka nepanofanirwa kunge pachirimwa zvokudya zvekuti kana nyika yakuve nenzara nekuti hapachina munda Vatongi dzakava dzakatamba nemupwere dzikaresva kudzoreswa. Hapana uri kumbotarisa kuti chii chiri kuitika. Paifanirwa kunge pane ma anonzi mai. Panochengetedzeka mvura paya. Zvikanzi vanhu vakuvaka pamusoro pazvo ipapo. Vachiparadza hupfumi ihwohwo. Minda yaifanirwa kunge ichibudisa chikafu chikuru pakungoiswa masitenzi nemakoronyera. Makoronyera ari kuenda achipa vanhu masitenzi ipapo. Hongu tinoziva kuti pane dambudziko rekuti vanhu vanoshaiwa pekugara asi vanhu vese havangagari muHarare ka. Ndiko kune hupfumi hwakanyanya nyangwe nezvamuri kuti muda kuvaka guta nyowani. Masitenzi ese amuri kutengesera muchiti vanhu vanofanirwa kugara pa havafanirwa kunge vachigara ipapo. Pane anonzi malimits ekuti nyika inenge yasara ndiye inenge ine huchi inofanirwa kushandiswa kuti ibuditse huchi. Vanhu voiswawo kumwe kunhu. Pane zvimwe nzvimbo dzekuti vanhu vanofanirwa kugara nedzimwe dzisingafanirwi kunzi vanhu vagare. Zvakaita sezvamuri kuvaka ikoko kuMount Hampden uko iminda iya inofanirwa kunge ichishandiswa towards Lake Makulweni, towards Lake Chivero iminda iyoyo. Kunana Hunyani iminda iyoyo inofanirwa kunge iripo. Kana dai makaona kuti papera nzvimbo yekuvaka dai makavaka nhurikidzwa moregedza dzimba zvenyu dzichienda price yadzo dzichidhura kwete kuti vanhu vanongoramba vachivaka nepaminda kwese kunana Ganhiri kwese kune ivhu rakanaka kunana Sentosa uko kunana pane dzimwe nzvimbo nyangwe kunana Mount Pleasant kwanga kusingafanirwe kuvakwa nevanhu kunana Borrowdale pakungovakwa pese pese paifanirwa kunge pane minda vanhu gore rino ra 2021 vonzi vane nzara nekuti vatongi havasi kuita basa ravo chavanogona ndechekuzongopaza chete zvanenge zvavakwa navanhu havagone kuvamisa pavanenge vachiita izvozvo Zvokwadi guyo riri pamitsipa ravo iguru. Nemi vanhu musaita kunge musina njere kana makatevedzera tsika dzavatorwa kunge zvinonzi makanga musina kwokugara. Makanga mune kumisha. Munondovakira dzimba dzamunoda ikoko. Kana pane minda yamunopuwa ngaive minda kwayo. Saka ndaiti vana Mugabe navamwe vavo vakaita neukoronyera. Vanhu vaifanira kunge vakapuwa minda yakanaka vamwe vakanogariswa mujecha chaimo. Iko kwatinoti kwanofanira kunge kuchivakwa dzimba iko zvino izvi. Kumwe kunenge kutori kwemhuka dzekuti dzinofanira kunge dzichigara ikoko zvadzo. Makunoisa vanhu ikoko. Minda makutodzosera kuvarungu ka nekuti vaida kubudirira makavarova. Maitya kuti vakabudirira sitereki vakuda kutora ushe. Maitya kuti munokundwa kuti vanhuwo zvavo vangava vapfumi kupfuura imi makati aiwa isusu tinofanirwa kuita vakuru nemari nohukoronyera necorruption. Makadzivisa vanhu venyu kuti vabudirire vanhu vakanga vane humhizha noungwaru husinganzverike pasi pano. Chinyadzwa ichocho pamisoro yenyu vanhu veZanu PF. Moita kunge sevanhu vakabvawo kumwe kunhu havazi vanhu vavashona. Havazi vanhu veZimbabwe. Kana ana Smith vaiziva kuti nyangwe tikaita sei zvedu tinofanirwa kubuditsira vanhu chikafu chakakwana. Naizvozvo ngative neurongwa hwakanaka. Nyika haingaparari nyangwe tikapinda pamasanctions nyika haingaparari. Asi paangonzi sanctions hii vakatoita nhangemutange yekuda kutonga kutora nokuba mari yehurumende. Vachinzi haa tapa masanctions mari dzedu dzatanga taba takaviga kure kuya dzavharirwa hatichakwanisa kudzitora. Saka takutongotora idzo dziri mubhengi tondoviga somewhere else. Nyika yakaparara. Asi vanhu veZimbabwe vane shungu, vanhu vavashona vane shungu. Vanoramba vachivaka chete. Vanoramba vachiedza kubudirira chete. Zvisinei kuti hurumende iri against them, hurumende haivabatsiri. Vatorwa vatora nyika zvino vakuita zvavanoda, vakudya mari vachitsapfura. Hapasina kana nemushona kana one. Tangotaura nezveumambo hwokudenga huchiswebera kuvanhu. Umambo hwevaShona huri kutiza nekuti hurumende iri kutiza vanhu. Kana yoda vanhu vakuda kusvika pedyo nayo inotanga kuuraya vanhu, inotanga kuparadza vanhu, inotanga kuparadza will neresolve yavanhu. Havadi kuona vanhu vachibudirira. Handizivi kuti vanoitira ani asi nyangwe nevaari kuitira vacho havangachiwani chinhu ichocho nekuti Mwari unotonga sezvaanoda. Kana kutopa nyika yose iya kumarudzi achabva kure kure. Kana makaramba makabatira pane zvinhu zvenyu zvinonyangadza izvozvo zvinhu zveuipi zvekuswera muchinotora zvinhu kun'anga dzekuMarawi uko nedzekuMozambique zvinhu zvinonyangadza. Vamwe vakutonotora kana kumhiri kwemakungwa uko kumaislands hmm? Kunana Haiti uko kune nyika dzinogara dzichiparadzwa mazuva ese chamuri kuchiva chamunonotora ikoko muchiudza munyika chii? Muda kutanga kuparadzwawo sezvavanoita. Ndakanzwa vaBiti vachitaura kuti haa vanhu vekuChipinge vanonyanya nehuroyi. Ndakati aiwa hama dzangu dzekuZaka ndodzinogona. Handidi kuti dzitorerwe mbiri yadzo nevanhu vasina maturusi. Mbiri ndeyehama dzangu dzekuZaka yekuroya. Muda kuvatorera chii? Bvai pahuroyi hwenyu. Ibvai pane zvinhu zvenyu hun'anga zvinonyangadza. Mwari unokuparadzai nezvinhu izvozvo. Makaramba muchitiza Mwari. Oh, mambo uchida kuswedera pedyo nemi unokuparadzai kuona anenge achakuchengeterei. Hamumudi izvi. Hamudi murayiro yake. Hamudi mwanakomana wake Jesu. Saka chamunoraramira chiiko? Pane marudzi akanga aripo akanga akaropafadzwa naMwari nyange nemuKenani muya akaparadzwa nokuda kwokuti akanga aramba Mwari. VaIsraeri vakanga vasiri vekutanga. Pane marudzi aidiwa naMwari ka. Ivo vaKenani pachavo vaitodiwa naMwari. Ivo vaAmori pachavo vaitodiwa naMwari. Vakanga vakatoropafadzwa naMwari. Nesuwo takaropafadzwa zvikuru ngatiregere kumutiza nekuti akatitiza takamutiza achatiparadza. Ngatitsvagei rudo rwaMwari. Ngatitevedzerei mutaro mirayiro. Ida wokwako sezvaunozvida iwe. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika yaunopuwa naMwari wako. Yaunopuwa nani? NaMwari wako. Saka tinoita zvido zvani zvaMwari. Kana vabereki vako vasingakudzidzise kuti ude Mwari, vakakuvenga, vanoda kuti uparare. Kana vachikudzidzisa zveun'anga nezveuroyi nezvekubata mishonga inokuvadza nekukusiira zvinhu zvisina maturo ose, vanoda kuti uparare. Zvikanzi usauraye wokwako, usabire wako wako, usaite choupombwe. Usaroverere wokwako nenhema kana kumureverera nenhema, corruption, huori, false witness. Usachiva imba yowokwako kana mukadzi wake kana murandakadzi wake kana murandarume wake. Kana chimwe chowokwako, kana mbongoro chaiyo, kana motikari. Asi mazuva ano tinonzwa vanhu vachingodzidzisa kuti ini ndini ndine yese. Kubva kuna naPhil Chiyangwa, kuna naJah Prayzah, kune mamusicians mazhinji anenge achingoimba ndini ndine yese, ndini ndine yese. Kuti murambe murau waMwari. Havana yese vaya, havana yese. Vanyengeri vakabatira pazvinhu zvaSatani. Mwari ngaakudzwe. Ibvai pazviri mutsvage Mwari. Tsvagai kuitirana zvakanaka. Nhasi taparidza chimwe chinhu chitsva chekuti tide Mwari pachake nekuti ndiye unotipa nyasha dzose. Tikati tide Mwari nokuda mirayiro yake. Usava navamwe vamwari kunze kwangu. Ndini Mwari wakakubudisa munyika yeEgipita. Ndiri Mwari une godo. Usashumira zvifananidzo kana kuzvipfugamira kana kuzvinamata. Usareva zita rangu pasina. Jehovha anotaura izvozvo. Chengetedza masabata angu. Uzorodze wokwako. Tose tinoda kupinda muzororo hama vadiwa. Ngative muzororo raMwari. Haiwa ndinotenda. Jehovha watipa nguva yekuti tive pamwe chete tichikurukurirana, tichiyeuchidzirana, tichikokerana pazvinhu zvake. Kusvika tichisvika panguva inoteera, Jehovha Mwari wangu, ngatigare, hama dzangu, ngatigare pasi perudo rwaMwari, turwutsvage tiregedze kuramba tichirusindura kure kuti pose parwunoda kusvika pedyo nesu toramba tichirusindudzira kana kurunzvenga nokurutiza kana kurunyengera nekuti munenge muchizvinyengera imi. Hapana tsotsi isina njere inozvibira. Kana yazvibira yonowandisa chinhu chiya yodzoka kumba yotadza kuziva kuti chinhu chiya yachiisa kupi. Tsotsi benzi. Musazvibire, musazvinyengedzere, musazvikuvadze nezvinhu zvisina maturo. Rashai tsika dzamadzibaba enyu dzakaipa. Zvamunopuhwa izvozvo zvamunobatiswa namadzibaba enyu izvi zvinonyangadza izvi zvirashei, zvirambei. Hazvina simba pamuri. Ndinototi zvakatodamburwa kare kubva kunemi kana makazvirasha muchida. Endai munovatema kumeso kwavo nazvo muti izvi zvenyu izvi zvinonyangadza hatizvide izvi. Tiri vana vaMwari isu. Musimbarare pakutsvaga Mwari, musimbarare pakutsvaga shoko rake, musimbarare pakumunamata, mutsvage Jesu, mudziviriri wedu vose, wedu tose. Hama vadiwa, ndinotenda nenguva yatava nayo nhasi. Ndangoparidza mbichana chete pamusoro peumambo hwekudenga. Hatina kuzopinda mukudaidzwa kwavadzidzi asi ndimo matichapindawo nenguva isipi. Tichatevera pazviri. Saka ndinoti muve nemufaro muna Mwari kwete mufaro wenyika. Mufaro muna Mwari. Muve nerudo rwaMwari pakati penyu. Muchiitirana tsitsi nekuti Mwari wakakurakidzai tsitsi. Wakakupai nyangwe nemwanakomana wenyu, mwanakomana wake akanga ari mumwe oga kuti akufirei mose. Ngatiitirane tsitsi, ngatiitirane tsitsi tose. Tigare murudo rwake kusvikira tichisangana zvakare. Mwari ngaave nemi mose. Muzita raBaba nereMwanakomana neMweya Anoyera. Mwari akomborere mashoko ake ataura, akomborere nemiwo zvigare mumwoyo menyu.